ndoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Hayo, usandiporovoka. Aiwa mzukuru usandiporovoka, especially gore richipera kudai. Usandiporovoka mzukuru anditi. So chiterera ndikuudzei kwandiri kuda kuti mumhanye vazukuru vasekuru Saint anditi. Aiwa ina handina godo vazukuru itogara ndatokuudzai ko kumhanya kuri kunakidza anditi. So kana wanga usati wasubscribe panapa, ibva wangoita chiskirira chona rekusubscribe. Wapedza wasubscribe, turn on your notification bell so that whenever I upload a video zvichipisa sekudayo, iwe unobva watongoziswa anditi. Thanks very much. Nesupport yese yamunopa pachannel penyu basa richienda mberi. Na the only Zimbabwean uncle anditi handindega vazukuru mwana oti pirinyi ndini uncle bata mumuinze padare. Right, Masports social media nezviro takambokuudzai makatungidzwa na Jah Prayzer anditi mukuudzei mukumbe senior ava ataura akati aiwa toda mboemba sina musoro usandiporovoka mhene koko zvaitaura nditi. Mukomana aitoziva zvaitaura ipo paya. Aitoziva zvaitaura nditi chazobuda Porovhoko, chazobuda tinacho zvichiri kupisa. Vazukuru vasekuru Saint munofanira kubata zvinhu zvichiri kupisa isati chaneka na ndofunga chichangopinda muawa manje anditi changa chitaura kuti 20,000 plus views pa 1 hour ari kupisa mukomana uyu anditi. Hanzi ukaona uchiri kuverenga change kubhawa kada kunonzi kusara. Bhawanzi unongotora change woisa uku chibuditsa uchidai mawaya anditi. So vazukuru hande tinoona song ya Jah Prayzer aiso hatina godo panapa totokuudza kuti mhanyai kuchannel kwa JP munoona chingoma chiri kupisa kuti chinongona here kuvharisa Masports gore zvaradaiwo kupera. Tinopinda 2021 here zviri right nacho chisongo ichi anditi. Hande tinoona tobva takomentawo kuti sekuru tachiona chiri kunakidza kana kuti ndezvekudaro sezvaitaura zvisina kana nemusoro. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle takananga ikoko tichiti much love.